pake ya zvakaoma baba vakazosirwa mwana nomudzimai wavo akashaya achifa vanga vane mhuri yakakura sei nemudzimai vanga vana 3 vakaita vana 3 mudzimai achibva afa then vachibvosira mwana wavo kumurume uyu izvo zvone vana 2 hey vese varipo vana ava vese varipo yapakaipa vese varipo zvinoita here kuti mwana anokwanisa kugariswa kunyangwe asiri wemurume wako asiri wakaita naye murume wakaita nemurume wainaye murume atora mukadzi nevana vake anogona here kusitora mwana womukadzi kumuita mukadzi wake pakaipa hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua rikiti 21 minutes to 12 tsudzura ichimbo baba Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupapfaidza dziri kuitika matima nawose nyika ino ichokwadi ndinosiya munenge makabata chimuti muri mukati mekuda kumhanya nacho zvigova zvakanaka pakufamba nacho mamukaseko wanoshevedzera kuti timu mashwede mbari vanenge vakabata chimuti wamukaseko Mary Gloria Gideon handikanga chigaba pamwe chete naMelissa Dini pamwe chete naBoshelton vanenge vakabata chimuti kwanza richise wamukaseko timu Iglan mashwede wamukaseko Nyaratu Simbiso Tanaka Precious pamwe chete nachida kuti Maseri akabata chimuti Musariri pamwe chete na Frank Mudukoti Levi pamwe chete na Peter Edmo Johnny the Griller akabata chimuti David onoshedzera kuti David Diva anoshedzera kuti ndiye manager Rudoma Hope akabata chimuti Munyaradza Makavi handikanga neboss Tanya wozobata chimuti wamukaseko naiwe God Free Club Danger akabata chimuti kwanza ndichisino kuti ndechakucheremera dzinza charemera nyika paka chiredzi chekuchiredzi chakamira seiko inzwa muri yeZimbabwe maitirikira chekuchiredzi panapa nyaya iri kuchiredzi mukoma kebauto inorwadza inosuwisa maitikiro ayakaita nyaya yakamira yakadai pana ambuya kana kuti amai vakakwanisa kuita vana vanokwana kuita 11 dumbu rimwe chete baba vamwe chete vaita vana 11 pavana 11 pane vakomana vanokwana kuita iwo 6 vasikana 5 okay vabereki vandiri kutaura veko zvino zvivakura pamba pavo pavanogara musha mukuru une vanakomana vakaroora vanokwenda kuita ivo vaviri vavari kugara navo nevakadzi vavo vese vari kugara pamba vamweni vakatanga kurwara marwariro aita vamweni ndekuti vakaguma vanzi izvo vakuita chirwere chekudonha havachatenderwa kuenda pane zvinovhundutsa pedyo netsime kana kubika pedyo nemoto vasaenda padhuze nokuti vari kudonha vanogona kungodonha vakakwara vamweni vakati vakarara mukoma kepiti rimwe remazuva vakamuka vakagerwa musoro kugerwa musoro kusanganisa zvisine tsiri vanga vasina ambuya ava kana amweni ava vakagerwa musoro vakagerwa tsiye pachirevu pavo vanga vane ndebvu imwe chete sezvokungoti unogona kuita ndebvu but uine 1 ari mukandikadzi vanga vane ndebvu imwe chete ndokumuka kuseni vachiti magerero vakaitwa bvudzi muri yeZimbabwe ndeyekugerwa zvokusiyiwa musoro musina chinhu vasita kana chinonzi bvudzi chose chibva chagerwa ndebvu ichibva yadonzwa ivo vanoti ivo ikuziva zvinhu ndiri kurwadziwa but kurwadziwa kwandiri kuita pakambenge paine ndebvu paya pari kuita sei ndipo pari kunyanya kurwadza pachibva pazomera zibundu ranga rakukura pakanga pabviswa ndebvu right vakatanga kufamba naamai ava varingati hapana kuita 3 days vakamuka kuseni zvokuti vakarara ivo vari mukati mekuzvibata vakazvinzwa kuti ndagerwa vachimuka kubuda mumablankets ndokuona pasaidi pavo padivi pemubhedha paine bepa replastiki rakawaridzwa ipapo vachitarisa pamusoro peplastiki ndokuona kuti ivo zvagerwa zvachona zvirimo mumba zvakaiswa paplastiki rebepa zviri pabepa kudaro hapana kuiswa reza but pakaiswa chibanga chakatogomara zvokuti kana kuti vachiti ivo vakaisa banga kuna kuti vanga vachindigera here nebanga but banga iri harina kodzero kuita sei rokugera munhu rekugera ndokutanga kutanga kuchema mai ava vachiudza murume wavo kuti mamuka vandisiya ndiri mablankets but pandamuka zvakare ndozvandaona izvi onai ndamuka ndakagirwa but zvandakagirwa izvi mukamai ava mukoma KB vakachema zvakaunganidza village yavo vari mukati mekuchema vamwe vanoizama kuvanyaradza vachiita sei vachingochema ndikuti ndozvirivo saka ndivangotsvaga vanhu vanobatsira vakwanise kutora zvinhu izvi vakuti zvakaita sei amai vako kuri kuseni kwavanga vari mukati mekumuka vachiona izvi
kunosvika kuma past 8 dzemanheru kuma past 5 dzemanheru risati ranyura zuva amai ndi kudona vachibva kutoshayika ipapo vachibva shayika hande irufu vari pamba apa vanhu mukoma KB vari parufu dare vanhu hamungadibe kuchema varoora vai vaungana vese varoora vemuvillage zvisinei nekuti varoora vepamba apa vechidiki vese kazhinji vanowandira kumapoto vachibikira vanhu parufu muroora waamai ava wenumber 2 anova ndiye mumwe wamwe varoora vari kugara pamba apa achibva adonha vanouri kumapoto zvikanzi munhu adonha chiwatiwati zvikanzi adonha mufukidzei mazambia vamwe vachibva ati aiwa kana munhu achinge afenda musamufungidza dzimweni dzenguva ishungu nekuti ndiye achigara pana banani navamwene vake mubvise mutorei mumuendese pasaidi mubvise hembe awane mhepo kana aine bhutsu mubvise bhutsu kana aine masokisi mubvise masokisi muroora wemukoma KB anga asina kupfeka bhutsu but anga akapfeka zvinhu zvakafanana nemapush but akapfeka masokisi okay kuvhara mhepo zvikanzi mubvise ichi masokisi muroora achibva abviswa masokisi mukoma KB achibviswa masokisi ndokuoneka pakati pemasokisi mune bepa riri kuti washwash riri pai masokisi vachinobvisa masokisi vari kuona masokisi mune bepa rakaputirwa chimbuzi ndokubvisa rimwe gumbo ndokuona zvakare masokisi mune bepa ririmo rakaputirwa chimbuzi vanhu onai zvikanzi no munhu uyu ngaite sei ngafendewo zvekuwana mhepo ndokuona zvakare kuti mubra make mune bepa rakaiswa imomo zvikanzi nevamwe inogona kunge iri mari mutarise kuti haana here pane foni kana chimwe chinhu vakadzana zvinhu mabra notarisa mabra vaona zvakare mune bepa ndokuwanika zvakare bepa rachinobvisa mbunzi chibva chimwanda bepa riri zvakare riri mubra rine chimbuzi amaipasaidi vanhu chimbuzi vanhu vakuti muroora uyu angari mukati mekubika kwari kuti mapepa zviri kuuya mukati mari zvine chimbuzi kuchii chiri kuitika bepa riya ri kupedzera patikanooti nechimbuzi hapana akarivhura vanongoti ando zviri kubuda izvi riri kutanga rataona iri rine chimbuzi riri kumakumbo iri zvakarirodza rine chimbuzi ndiko ranzi ngarivhurwe raakuvhurwa mukoma KB ndokuona kuti rine chimbuzi but mune vhudzi mukati apo ambuye vadapa vafa vachigirirwa right vanhu ndiye vanoti tibvunze munoona ana hama dzake panapa munoona ndokuzoti pepa munoona achibvanzi iye panga uri panapa unozi kuti ukamurwara pawakarwara kadona izvi ndizvo zvabuda mauri but munhu akaudzwa kunzi udza mukadzi wako iwe ndiwe murume kuti pakadona mukadzi wako ndo zvakawanika murume akati zviri kutondityisa madiva nasisi vangu nanatete zvedzi dzababa mukwanise kubvunza muroora uyu muchimuudza kuti pawakambofenda wakamborwara unogona kunge usingazvizivi but pawakarwara izvi zvakabuda kunani zvakabuda pauyu mukadzi uyu ndivati zvakabuda pandiri handizivi sezvo tiri vanhu mawanda akawanda but mungati pose pandaibika apa pane akamboona here zvinhu zvakafanana nenhunzi pandiri kuratidza ndiri zvinhu zvinoita sei zvine nhungu handizivi munoona mukoma KB ndobva apinda mumbasinga ari kurara ezvo angaine mushonga waungatora ndobva amwa mushonga vanhu vakanzwa munhu akubohwa ari mumba munhu ndokusvika mumba mayo ndikuona kuti muroora akutorutsa kuratidza amwa mushonga ndobva atangurwa ndokuendeswa kuchipatara but aenda kuchipatara haana kufa mupenyu ndobva adzorwa pamba vanhu vepamba vachibva ati hama dzemuroora tiri kukumbira kuti mutore muroora mumbogara naye ikoko kana ave nani mumutora nekuti hatisi kuziva kuti chakonzera kuti amwe mushonga chii ari kufungira saka munoona izvezvi ari kumba kuvabereki vake asi nyaya ikaitika kumashure ndikuti kuti vachizive kuzvinozvi kuti vamubvunze vari kuti munhu kana asvika panguva iyi mukamubvunza dzimwe dzenguva muchamubvunza zvinhu zvinozese zvinomugumbura akabata zvakare poison saka izvezvi ari kumba kwake but vana amwene nemurume wake vanoenda kumba kuna tizvara vachinomuona muroora iye ari kweko saka vanhu havasi kuziva kuti amwene vakafa mushure mekuti kwavachigerwa bvudzi rakagerwa ndebvu ikabviswa kwakavanzika kwakagerwa muroora akazooneka aine mapepa nezvinhu mumasokisi nemubra zvine chimbuzi rimwe chimwe chachona chakazoonekwa chiine bvudzi asi vamwene vakambogerwa muroora achibvunzwa ndobva amwa mushonga haana wakapindura akamwa mushonga izvozvi akaendeswa kuhama dzake so vana tezvara vanova ndo vane mukadzi akafa vari kuti mhuri yezimbabwe muroora itinokodzere kumudzora here pamba uyezve chakakonzera kuti amwe mushonga asati apindura chii zvine chokuita here nekufa kwavamwene pakaipa izvozvi vamwene vakavigwa here vakavigwa vakachengetwa amene vakatochengetwa ameno regai timbonzwe chiredzi munoti kudini konayo mhuri yezimbabwe pane chiziviso chandakabata pano chiri kuti ndinonzi mai mtombeni ndiri kukumbirawo vakateerera
kana kuti Anthony Chipangamati anobva kwaHwendere village. Kana akateerera kana pane vanomuziva ngaamuzivise kuti akarasa chikwama changa chine mari muwish yaienda kuruwa akaburukira pa TM ruwa. Kana akateerera iye Anthony Chipangamati ngaandibatewo panhamba idzi dzinoti 0773 381 635 0773 381 635 0773 381 635 kana 0773 305 562 0773 305 562 kana kuenda pa ZBC Mbari Studios. Anthony Chipangamati akarasa ka wallet yanga ine mari muwish yaienda kakuruwa akaburukira pa TM ruwa. Hanzi wallet yako yakanhongwa ingobata ingofuna pa namba zinoti 0773 381 635 kana 0773 305 562 kana kuya pa ZBC Mbari Studios unobatsirwa ipapo. Nditendereka muri yeZimbabwe ndichingamidze mu studio Kimberly James, marketing manager kubva ku Lafe Catering and Baking. Munozvaka kuti izvozvi vari kumhanya ne catering pamwechete kane baking, asi musakangana kuti deadline vawedzera nezuva rimwe chete kusvika mangwana. After mangwana you never know kuti chii chinoitika. Regai kamunzwe kubva kuna marketing manager Kimberly James pachipamwe maswera sei. Aiwa pamwe ni KB zviri kuite zviri kufamba. Aiwa ndikuzviona. Right. Ndangoti tingoti turu bichani. Right. Paturi papa ndongoti chirongwa chedu muri yeZimbabwe chiri kuenderera mberi. Uyai muregister. Aiwa mukundifadza makoza ari kupinda kufoni kwangu kunzi muri kuuya kuzoregister. Aiwa tinozvikudza. Kune vasati vandinzwawo kuti zvakamira sei. Aiwa tinowanikwa pakona Kaguvi Street naKwame Nkrumah panonzi Park Foundation Mutual House. Mukangosvika ipapo pane vasikana vanenge vakagara panze vanokubatsirai. Musangoti chero wamaona mobva mangopa mari moti ndauya kuzoregister movharwa zvenyu mari. Aiwa tikuti uyai muregister tumakosi enyu pa $50. Pa $50 yamunenge mabhadhara munodzidza 7 days. Pa 7 days ipapo aiwa anenge ari manakete unozonyatsodei. Wapedza zvako kudzidza 1 2 macertificate awakabata ebaking nerecatering zvatopera. Wakumirira kuti velafe vakupe basa kana kuti unotaura kuti aiwa inini nekambani yangu yakandimirira kana kuti ndida kuita zvangu zvemaoko nezvamandiitira izvozvo. Ndinokutendai muri yeZimbabwe muri kuti dadisa. Tinotenda ngatitarisei munhu akabhadhara $50. $50 iyi ndeyekuita kosi yecatering pamwechete nebaking. Kuti mastondido kana kuti ingredients anoshandiswa anouya nawo here kubva kumba. Hapana chaanouya nacho. Chake chaanongouya nacho keibhika $50 ne ID number yake. Akangoya nezvinhu izvozvo chete aiwa zvatobhadhara. Ma-ingredients ndezvelafe. Kutiwo muri yeZimbabwe iwane kusimukirawo handika kana vangopedza izvozvo aiwa zvimwe zvese ndezvedu. Ndinoziva kuti izvozvo pane vamwe vari kumabasa asi vafarira chirongwa ichi chekosi yebaking and catering. Zvinotora nguva yakareba sei kuti munhu apedze kosi? Zvinongotora just 7 days chete. Panongoita 7 days munhu atopedza akuwana mukana wekugraduata mazigauni aya anombopfekwa university. Tikuti wanyango usino chikoro uya udzidze zvinongoda maoko ako ne chete ukangogona izvozvo chete. Aiwa kune vamwe vanotaura ine ndangandiri hangu musulo kuchikoro handikwanise sister Kimberly kuti ndiwane kudzidza. Aiwa ndiri kuti huyai zvenyu hazvina kuipa kuti haugone kana kuti wasvika grade 7 kana wasvika grade 2 hazvina basa. Huya iwewe chete ndo basa rematicha ekulafe anokudzidzisa kusvika wagona pa 7 days chete unopedzera wakutora taiwa lafe ndoda kuidzokorora futi. Wakugona kutubika tugango tuya aiwa unotugona kutubika sadza uzoti hausiyo sadza rine mapundu ndofana kubikira kasadza kanenge kakanyatsomonwa zvakanaka. Saka tikuti muri yeZimbabwe sunungukai kuya pakona Kaguvi Street naKwame Nkrumah panonzi Park Foundation Mutual House. Zita rangu ndinonzi Kimberly James. Munotibato panamba dzinoti 0777 705 593 0777 705 593 kana kuti 0777 199
992541 0777 992514. Mutibate ipapo muri yeZimbabwe makateererawo kuna tete Kimberly. Musaregedze kuuya masikati ano tikuvhara na 6 o'clock mangwana. Ngoma ndiyo tikuvhura futi na half 6 tichipedzisa futi kusvika na 6 o'clock. Kune vese tibatei panhamba dzedu, musakanganwe address pakero. Musakanganwe kakuti kune matsotsi anotibira anouya kuzotaura kuti isusu tiri velafei kana kuti tizoriwe kambani yakati tauyawo nemutengo wedu kana wedhola. Aiwa hatisi kuita izvozvo. Mukauya kulafei munofila mafomu, kana mafila mafomu opuwa karisiti kako kanenge katone logo yakanyorwa, uyezve wapedza zvako aiwa unozokwanisako kuzoudzwa kunzi uchatangira papi zvichizogumira papi. Basa unoriwana makasununguka muri yeZimbabwe. Mova nemasikati akanaka. Zita rangu ndi Kimberly James. Tinotenda. Regai ndipe kutenda kuna tete Kimberly James, marketing manager kubva kuLefe Catering and Baking. Manzwa akakuti nasi vari kuvhara na 6 manheru. Kana uri kubasa unoti kana wapedza paya womhanya unoita seunobhadhara $50 yako wopiwa karisiti womirira kamazuva ako ekuita kakosi yezvidzidzo. Mangwana zvimwe chetezvo ndo pari kupera kapromotion ye$50. Tora mukana iwoyo kufona panhamba dzinoti 0777 705 593 0777 705 593 kana 0777 992 514 0777 992 514. Tete Kimberly James vanodzoka zvakare kamune zvimwe zvirongwa pano paNational FM Radio nekufamba kwenguva. Baba Isabel, tisachapinda kamuchirongwa nevasagura vedu veTel1. Pane mubvunzo uri pano uri kuti KB bvunza kule bozho kuti mwanasikana uye we7 years kuzvombe wekukuvara achibva kuchikoro akaita ronda pachigunwe, but pakazofa vanhu vakawanda muvillage, vanhu vakazofa kusvika papi, uye gogo pavakamutora kuti vashande nemwana uyu zvapapi. Kwazisa timu kudande mbiri kwandinobva, Deni Chimhepo, Domu Mupambusa, Blessed Makani, Maiki Chakabva, Comfort Gandanamo, Noah Sandare na momzi wangu Mbuya Holy pa Green Village netimu rese ipapo ndinonzi JK James Frank Sandare kumbare National licenseman wechimuti. Musati mapindura regai katobva tangopinda ka muchirongwa nevasagwira vedu veTel1. Tauya negood news kubva kuTel1. Inika nyimba bonzo pamuchiti na Boshongora. Mave kukwanisa kubhadhara broadband bundles enyu nema $. Chakanakira kubhadhara nema $. Kana uchibhadhara broadband bundle rako reTel1 ndechekuti mitengo yacho yakachipa, very cheap, uye zvekare kazviri nyore, is convenient. Sekuti pamapackages atichakuudzai aya, mari dzamunobhadhara imari shoma, uye mari yamunobhadhara pagigabyte rega rega kunenge kupiwa pachena. Regai titange nepackage inonzi iyoka starter. Baba Isabel, iri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe zvauya nyore, zvauya kungopiwa. Mana yamakanga muchiziva yacho kune nhoroondo dzemubhaibheri yazopinda munyika yeZimbabwe kubudikidza naiyo shidzira kuti iyo yakabada chimuti. Muri yeZimbabwe rigarichedze kuti yatiri kutaura inonzi iyo starter ine 60 gigabytes. Pa 60 gigabytes ka dzinoita izo $10, but 1 gig muri yeZimbabwe richiita iro 25 cents. Starter yeTel1 yaunokwanisa kutenga nema $. 60 gigabytes inotengwa $10, asi 1 gigabyte iri kuita 25 cents. 25 cents. Hakuna kwa zvinoitika, hakuna kwa zvakaitika kunze kweTel1. Then mega package inoti kudini? Mega Zimbabwe iyo 165 gigabytes dzinotengwa $25, asi gigabyte rimwe chete richishewedzera iro 36 cents. Pa mega package unotenga 165 gigabytes nemari inokwana kuita $25. 1 gigabyte ichiita 36 cents. Haisati yatanga Tel1. Inzwa unzwe pane inonzi Giga Plus. Giga Plus muri yeZimbabwe 300 megabytes. 300 kuti 100 300 megabytes dzinotengwa $40.
dzati 40 years kudaro 1 gigabyte ichita iyo 22 cents Zimbabwe. Giga plus ipackage iri kuta 1 inotengwa ne $40 asi $40 inotenga 300 gigabytes. 1 gigabyte ichita 22 cents. Aiwa Zimbabwe munozodei, manya unobhadhara, manya unotenga ma broadband bundles ako nhasi chaiye uchishandisa ma $. Asi chibaba chacho chepackage chinonzi Supreme. Icho kwadi muri yeZimbabwe unlimited zienda nakuenda. Aiwa atichataura kuti 1 gigabytes kana kuti aiwa takungotaura kuti ukabhadhara kana kuti ngojusa chete $60 wakungorova ziva kuti zvinoitwa zvese wakutoita ne $60 unombowatenga Supreme unlimited broadband bundles. Vamwe ndo vangada kubvunza kuti netel $1 bundle ndinoita sei nayo? Gaming, kutamba magame chaiko vana vanoona kazvokuita vakagara kamumba, chatting online, streaming, video conferencing with family and friends, pamwe chete ne online shopping and payments. Zvese izvi unozviita netel $1 bundle. Right, vamwe ndo vangadaka kunzwisisa bundles ema $, etel 0242 ikodi yeHarare, namba dzacho 700950 0242 700950. Nyemba Ponzi na Posho Ngora tanga tauya kuzokudzaika nezve